19 September 2024. Hatina kumira zvakanaka hama dzadiwa. Kune mutemo mumwe zvekare waiswa pano ndangowa nawo futi kuti ndinge ndichikuzivisai uyo mutemo uri kuda kubata vakawanda. Ndingati it's a disadvantage kune mapostori vaya vanozvita vanozongorora zvimwe zviya ndakurota ndakudidi. Ndikuona kuti mutemo uyu unenge wakavaisa pa disadvantage kune vamwe varikuti anongotora dzisati dzaibva. Saka dzisati dzaibva dzedze it's like docket rako ratovhurika ka1. It's like tikuti kumapostori mazhinji vatongovhuridzirwa docket zviri automatic. Ndo maonera ndiri kuita nyaya ine. Ndatoya kudai so ndatoya pabasa. Tanga nekulike this video topinda mushoko tichifumura zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kutora nzvimbo. Nyaya iripo iri kunzi Criminal Laws Amendment Protection of Children and Young Persons Act 2024. Number 1 has been considered to by His Excellency the President. It's a criminal act to have bond with persons under the age of 18. It's not a acceptable defense that they considered. It's a serious offense to infect a child with STI. Kurara naye yatomhosva ari pasi pemakore zvokuti tawirirana ndiye angatodaida hazvichakonzedwa zvaunza zvisina basa. As long as ari pasi pe18 chete ukuzomuzadza tumwe tumanhikirini tuchikafu tunosarira papo ndetationa chato chimhosva futi paZimbabwe. Now mutemo uyu it's a disadvantage kune vanhu vakawanda, especially generation futi imwe ichidiki yezvikomana wakungotorwa advantage chero nemubereki. Now ukangozikana kuti udane tuma 16 17 years unongotori pamawanda zvakanaka vamwe under 18 and you know these guys the way yavanoita zvinhu zvavo. Wakungomuka wakatotorwa takawirirana tikunzwanana unonza tikuzviziva kuno kwakutosungwa. Ndo nyaya topo mapostori vaya vanonza rozorora tuma 14 15 years chinchirese vaya atongoma badhoketa akavhurika kare. Inyaya yekuti yakatongotongwa kare, kutongouya wakatoenda kutongonzi vatongosvika vakutongoendeswa. Ndo situation yataveko zvinezvi, ndo nyaya dzacho dziripo. Saka inini hangu ndingofarira kuti ndigare ndava in time ndichizivisana nevanhu so that munogara muchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika, mugara muri alert, muchitoziva kuti iko zvinezvi kwasika mutemo wakadai. Saka ukazodai so ushuwa unogona kuzongereka nausungwa. Kozi hazvizondinakidze kuzongoona vanhu muchitanga makushungurudzwa mangosungwa from nowhere musiri kuziva kuti zviri kuitika, zvakatangira kupi, zvakatanga sei. Ndo mitemo yacho iripo ende mitemo iyi iri kuswa yakangotedzana kwakazvitarisa. Ndiko katanga kwasika imwe ma radio license. I know kuti vanhu vazhinji pamwe panapa you thought kuti pamwe inini ndiri kudzokorudza video renyaya yatakaita nezuro nchiti kwanzi kubhadhara ZBC it's a must kana une mota chinchi. It's another topic. Itori mutemo wakatoiswa but apa kune mumwe wezvima 18 years ndo uri kunzi kana uri kutora munhu wako ari pasi pe18 vakakubata vatokubata zvekuti munhu wako ari kuti aiwa ndiri born nazvo havasisine nazvo. Ukanzi wazomuzadza tunhu tuya totopanikiriki tuma STI kuti handiti ndora vamwe vanoti drop vamwe vanoti chii zvizhinji zvinotaurwa zvozvo inenge ratobande futi ningova zvinhu zviri kuti zvinenge zvakusungisa. Ndo nyaya yacho payaveko zvinesi but ndiri kuzoona maZimbabweans vakawanda vane zvakawanda zvavari kutaura. Vanhu vari kukomplaina, vamwe vari kuzvitorawo mushe nyaya idzi. Pese panotaurwa nyaya vanhu vane zvakawanda zvavanotaura, especially nyaya ikangonzi yaitaurwa negovernment yeZANU-PF vanhu vanototaura because it's obvious kuti vanhu havazvifarire, havazvide zvinoitwa nethis hurumende. Now ndiri kuona umwe ari kuti if I'm not mistaken STIs only last for 6 months. Idi Mnangagwa saying that after 6 months it will not be a criminal act to have bonde with the person under 18 years of age. Asking for an educated friend with children under 18. Oh, yapakashata. I think we inenge yataka kutomujamba. Kutongonzo watongoita nemunhu iye atapasi pamakore wayo iwewe chete. Inotori mhosva pachayo handiti. Zvekuti wazomuzadza futi ichocho yacho imwe futi mhosva. As long as iye makore ake ari pasi imhosva. Uyobva azonzi wakazomuzadza zvekuti muzadza futi chimwe chikamo.
inenge irimwewo futi chi imwe mhosva zvekuti kune rimwe rinogara 6 months kune rimwe rinodarekidza futi 6 months kana mazogara. Ndakambosangana nomwe munhu aitoti ane 2 years achijikiwa naro STI. Mwari kutiwo panapa go and arrest Kwamarange vakawandisa ikoko vari kuzviita. Ndo nyaya imwe iri kuitika, but inini I understand this regime. Kana muchifungidzira kuti zvoshanda zvekuti vachaenda kunosunga kana kuti mukuexpect kuti vachaenda kunosunga kumachurches aya echipostori, I don't think kuti zvinokwanisa kuitika zvese zvekumhanya. Why am I saying that? Because ndo kune fan base ravo. Tarisa vese mapresident vese mazhinji vakapinda paZimbabwe iko zvinezvi. Tarisesa uone kuti Mugabe nemukadzi wake vaenda kumapostori ikoko. Not because of vada kunamata cheta aisimbori nyaya kunamata kuna politician anda kuchechi anamata kunamata chichechi akona notsvaka support kuti vanhu vese vanovabata vari pamweya vakadhiba because they know kuti vanhu ava vakabrainwashwa vakadhibiswa nechitendero chavanenge vachitotenda ichocho. Saka vanongosvika ngoti tatoya what next thing about wana president kuti anototishanyira panapa panongoiswa mutemo kuti munhu wese tinovhotera chi ozvona. Saka ifan base ravo because vanhu vekuti they can't think outside the box. Vanhu vekuti vakatoputirwa kudhara pane zvese zvavanoita zvataurwa nemukuru wavo ndo zvavanongoteedzera. That's it. Havasi vanhu vekuti vari independent pakumafungiro vokuti aiwa no this is not right at skuda izvi. They can't do that. Saka zvekuti vanozoenda vachizonzi vakunoraidwa vachinobatwa, we are waiting for that to happen. Takamirira kuti tione kuti kuchaenda mazimota aya here emapurisa achinoraida achinosunga vanhu ikoko kana kuti ndo marayoti mamwe. Takatomirira kuti tizonzwa nzi vatuta vanhu ikoko, takatozvimirira kana iriyo nyaya yekumarange. Mwari kutiwo mwakatedzera mutemo uyu wakanaka, but ndoona sekuti tichanyudzana pachedu. Uri kuona nyaya yacho iri kubuda panapa, vari kunangana vanhu vanongana zvakawanda zvekutaura, vanhu vane zvakawanda zvekutaura, vanokwanisa Kwamarange noti kudii nawo ndo yekumarange ndabva kutaura nezvayo. Well done. We hope to see serious action being taken against perpetrators and no presidential pardons. Vakashata, but it seems like vanhu vari kufarira nemutemo uyu. Mwari kuti as a nurse, tell me how you would know who infected the other. Panonetsa manje because problem iripo pakuda kuti chandiri kuona hangu it's an opportunity imwe yatogadzirirwa for my lawyers. Ndakatarisa nyaya iyi because iwewe uchaziva sei kuti uyu ndiye apa munhu dropera. You can go and accuse munhu watonyebera munhu haniki ndiye andipa. Vana vemazuva vachimbura vakadzika mhera akanhasa nauyu mangwana nauyu kuswera mangwana nauyu anogona line up ubva anongedzera asiri kana kuti wanenge akamaka panguva yacho iyo. Zvinogona kuitika. Saka nyaya dzekuti zvinonetsa kuti zvinonetsa kuti zvinzwisisike ipapo. Asi I think apa zviri kumeka sense kuti toziva sei kuti uyu ndiye aita se apa umwe bozvipatoda kuti pachionekwa pachitreswa. Pamwe vane the way yavarozviona, but chandiri kuona nyokuti maloya anoona basa. Mwari kuti isi takangomirira zvedu yamunenge mawirirana ikoko. Mumwe wakatoita give up nenyika yacho yese akunzi zvamangowirirana ndo zvatakungoona. Okay, mwari kuti muZANU-PF vakuchekwa vanhu ma16 years. Handikuzonza nyaya dzazekuta zvimwe zvacho guys nangu handina kumbona zvekuzonzi vanhu vemuZANU-PF vari kudana vana ma16 years. Handizviziva, but ndozvekutaurwa nevanhu panapa vari kukomenda kuna Niki Mangwana vari kumuudza izvozvo. But inini zvangu haikona kuzoti iwo watakunzwa uchiti vanhu vemuNikiri ndanana bozotanga pamwe inini ndiri kutaura ndichida kutora side. Ndiri kungotaura zvamangoita zvaitwa ikoko ndo zvandiri kutaura nezvazvo panapa. Mwari kuti such laws don't apply kumapostori. Tese tozviziva kumusha kwandakadzidza vana vasikana vemapostori havatoendi kusecondary school vaiperera pagrade 7. Pandakapedza form 4 anenge atove nevana 2-3 kids apa akarodzwa kuzi dhara ari wife number 5. Imwe nyaya imwe iri kutaurika panapa kuti nyaya idzodzo dzinonetsa kuti dzinge dzichionekwa sedzinoshanda kune mapostori because vanorora vana 4-5 anenge atororwa anoororwa nezidhara rekuti izera rababa wake. I know someone akarorwa nezera resekuru wake ende zvinotoitika. Kuti but it's just that iko zvinezvi hapasina zvekuti munhu ungazomuningira akatorodzwa kudhara achiri mudiki but ukazonotarisa age izve so inenge yakutaura kuti
aku 31 years. Saka it's something jekuti for now dzango nhorondo history, but zvinhu zvokuti zvinenge zvakatoitika urikuona nyaya yacho. Expecting many arrests from the president's church set. And what it means now is 99% of Mapostoli, notoriously of marrying little girls, will go to jail. I don't think so. But what I think now, because chimwe chinhu chakunetsa futi vanhu vaiva inonstarter pachavo vakatoita kubatana makatovatarisa, unless patoita vanhu muraini vandotaura kuti ninga akarodza mwana wake ane makore akati, mwana wake tinoziva ane makore akati nekuti anodzidza nemwana wedu, kana kutoti kuchikoro kwaaidzidza vototaura kuti tichitori nebirthday mwana iyeye kuno, kana kuti madetails aya tiri kunzwa kuti mwana iyeye akarorwa. That way ndo inokwanisa kuti mwana iyeye aita se aende kunotreswa, oenda kunopobwa panzi pasungwa munhu, kwete kuti kutarisira kuti vanhu vacho vemuchechi vanganzonzi vasungisana, because it doesn't make sense at all. Because baba vemwana iyeye vanenge vachitozviitawo, you understand, vanoroorerana pachavo. Baba vemwana iyeye vanenge vachitororawo tumwe tudikiwo, saka kuti uyangoendawo vari kadika zvishamisire, pamwe amai vacho futi vanenge vakatoroorwawo futi vari kadikiwo, saka vanenge vachitoona mwana wavo ungaita se ungatoibvo. Saka it's a problem yakatotora nguva iripo, ende zvakuda kuti votobhonyazonogarwa nawo pasi vooneswa kuti izvi zvekuroora vana vachiri vadiki zvikezvi muzviziya. Ozi anogona kukudza kuti ndaroora but hatisati takuita izvozvo, because apa nyaya iripo pari kunzi ukaita bonde nemwana zvekuzo hapana zonzi ukaroora panzi ukangoita nemwana anenge ane makore ari pasi papo ndopo uri kusungwa. Saka unongopera kungobudwa nenyaya iyoyo kunzi aiwa hatisati takuita takangoroora nezvizvi. Ane mwana ona achichi munosvitiresa sechero akanzi aita mwana akaende kuzvipatara kwacho, you see. Saka nyaya yekuti inonetsa, it's a non-starter. But muri Zimbabwe chandangofarira ndechekuti ndakasika kuuya nenyaya panapa zvichangotaurika, so that mogara muchizivawo zvimwe zvinhu zviri kuitikawo. Kune vachangosvika panapa first time yenyu panonzi paKulian TV, patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Hatisi vanhu kuti vane nungu kana kuti vanhu kuti tinojambira nyaya, saka haujambwe. It's very important kana usina kusubscribe ugara wajoina this family, patinogara tichikuudzai zvinhu zvese zviri kuitika. But the most important thing, like this video uchindiudzwa kuti mutemo wokunzi ukarara nemwana ari under 18 kana kuti ukazadza mwana isiki kana chirwere chepabonde bonde chechiya unoionawo sei nyaya yaiswa, mutemo waiswa.